Which you do put and you welcome to the better number Chireya. Zvakataurwa Zvinoraveyo kupupura zita savenyu mambo kana admin Vashepadi vanosungisa Dominic Mpondo vachiti sei muchiramba kubhadhara zvinhu zvakataurwa nemufi havana kuuya kudare last Sunday vese asi nhasi kauya mamari musungwa hapo saka tiri kuziva ripoti kubva kumupurisa kuti akanosevha here musungwa bosi hapo ngaiti kumuswa 6 hatigoni kuvapa default nekuda kuti mupurisa uyu hatizivi kuti wakanosevha here swa 6 dzokai iye make sure kuti manyorerana tsamba masvi case